pamusoro yedare ndauya nenyaya iri paitem 10 case number 200 of 26 iri nyaya yeroora damage claim on Stella Motsi. Nyaya yakamhangarwa namunyaradzi Motsi anobva muchineje kwaChireje achimhangarira Tadiwa Tsuna kana Tsuna Tadiwa Tsuna ndiyo nhau yandauya nayo mudare. Ndichakumbirawo mumhan'ari munyaradzi Motsi pamwe chete naStella Motsi musimudze maoko erudyi makagara motedzera zvandakutaura mashure. Pandichati munyaradzi Motsi Stella unotaura zita rako. Ini munyaradzi Motsi. Stella usi kutaura. Ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Zvakanaka inisa roko basi. Ndoya akamhangarirwa Tadiwa Tsuna. Simudza roko rwerudyi otedzera zvandakutaura mashure. Ini Tadiwa Tsuna. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Isa roko basi. Ndoya kumhan'ari munyaradzi Motsi mukuru rekuziviso dare muchidimbu makagara pasi chasakisa uri mumhan'ari Tadiwa Tsuna. Ini ndindakamhangara nyaya Tadiwa akatora mwana wangu kuda 2024 atora mwana wangu vakaenda vakanogara akazoti gare mukadzi vakauta kusununguka akabvisa mari yechangira ino $20 abva aenda mukadzi abva asununguka abva kumba kunostora tati muna kumba ndokuda vakanga vachivanisa vashana kuteera ndakazouya kuzomhangara akuru kwamambo ndakuzomhara kwamambo ndikera kwakazouya ana atete vachiti tauya kuzotora mhuri yedu ikati ndastora mhuri yedu munei kuti matizotora mhuri yedu ikati ndaisa kwamambo samutumi natezvera vakazoyo musi Friday vachiti tanga tauya kuti tizobvisa mari yeroora tikati ndinoda kuti samoni rakanga rauya kare handichakwanisa kutambira mari uye nguva dzinedzi hama dzangu hadzika kana zvakamira kudaro tichaenda kwamambo nekuti nyaya ndakanga ndaimhan'ara ndinodaira kuti muchidimbu ndiyo nyaya ndakamhan'ara. Shumba yamuziva kuyanere seyama kwera museyama ndiani kusewarika kutaura wega mutu wavo kabereka kwaro akatora mwana wenyu 2024 munani October ndobva azomudzosa kuzosungira rini akamudzosa muna 2025 muna mwedzi upi vana mai vacho August 2025 chii chakazoitika kubva muna August kusvika parinhasi wachigara kupi mukomana nemusikana muchigara navo kumba kwenyu
Kumba kwa ambuya. Kumba kwa mweni. Saka mwana musikana akasununguka nobva adzoka kumba here. Akabva adzoka kumba. Ndizvo here naibaba. Ndobva tagara. Nongoziva dzimba dzavana dzinenge dzichiunitsa. Svika muroora asvika akangoenda havana kutioneka. Ndakatozoitawo kutofona kuti naye muroora koinda kanzi mabada mbozorodza pfungwa yokuenda kwavakaita. Havana vakaudza kuti ndaambobuda kamba. Svika vagare 4 months dzavaenda. Akanga aenda kubaba. Inini kwandiri akazondisira iri message. Aiti mama ndaenda kunyaradzvo yasekuru. Zvavakaita. Vapedza 2 weeks ndakazofona. Kuchiri kunyaradzvo here. Ndaiwa mama ndambozorodza pfungwa. So imi makaitei paakabva pamba kwe4 months. Kana tiri munzira kuti titere mwana 4 months. Tati munzira mwana aiti kuti ndiende ndiri maoko. Azviita handina chandakabvisa pana atesvara. Uka makaenda unosungira manga mabvisa here. Daire. Pamakaenda unosungira acho handakanobatsirwa rumba kwawo. Makanga maroora. Haana kutambirwa here. Saka mama kusvika chiya. Muri munzira kwe4 months. Hati tida akafira munzira asina kusvika maizozviza sei. Pane chinhu chiri kungonditira kwiye ndikatarisa ndikatarisa imimi. Pane something zviri kungonditira kwiye pakati penyu. Saka ndambobvunza hangu mutupo kuti chii. Asi still ndikuramba ndine mubvunzo. Atanzi kutaura pani pandatisiye kuti azodzoka musikana kuti murume wake akanga atora mumwe mukadzi akugara kuno kushokera kuno chaka chekudya changa chakune chakanga kubatsirwa naamai nababa akanga adi kugara kuti angagara kuno kana kushokera. Naiwe Stella. Wakadzokera kumba kwenyu uchida unozorodza pfungwa chipo chakunetsa naye mwanangu. Ane magariro andaenda kuita ndakusaita. Chii chakuitika? Ndakakubvunza nguva ndandakuenda kwana. Taura chausatinzwe. Saka ndandakuona kuti mungarambe muchinetsana mai zvinotiregera uye. Waramba kuita sei? Ndandakuona kuti mungarambe muchinetsana mai vanotikapu. Aigara mushokoro achidii? Aine mukadzi wake. Vandibarika. Ndizvo here naye amai ukonawo? Saka mudii kuzvitaura izvozvo. Vana amai kunyepa. Aiwa. Vanhukadzi munyepa kwenyu ka mumwe kwacho hakuite. Dzimba dzosaka dzichingogara dzichingoshusha dzichingonetseka dzichingoputsika. Kunyepa kwacho kwakanyanya. Ndabvirirwa kuseni kunyeperwa muno. Nevanhukadzi vachiungana kuti nharo tiringindi vachiramba zvinhu zviri pachena kutadza kungodura chokwadi. Munodirei kuviga chokwadi pane kungochibuditsa pachena? Vana vacho kana muchivavigiridza muchitadza kubuditsa chokwadi munogadzisa chinhu. Handi kutomutunhidza. Handi zvinhu naimbuya. Mwana wacho munozomutsiura sei kana muchiviga chokwadi chezvaari kuita? Naichikomana. Vari kupi kwa madzimai wako? Vari kumba. Kupi? Kumaro. Saka une misha mingani? Nje2. Kupi nekupi? Ndinotodzikama unyatsotaurako wakasununguka. Vari kumba kwapachireza kwamwana. Saka ndichigadzisa kutsvaga mari kuti ndinobvisa vanotora mbanzi. Wachigadzisa kutsvaga mari yekunobvisawo? Tezibvisa mwana chezvaro. Saka izvozvo nemadzimai utore madzimai ako tu. Nemakore mangani? 20.
Kumusikana makore mangani? 20. Saka kumari kune mwana ero? Kusati. Akusati kunei? Akazitakura. Akazitakura? Almost. Baba una first born. 20 years. Well, speak this up. Baba wako warikufio. Waribana. Ndiwapa? Ndivana. Asipatikane mberi topano adzidzikare shure. Akazitora akazvova nepuparo. Achipo kuna baba wake. Ndozvamaita. Awana kasatirarwa. Zvino masungwa kanzi tezvara vada pfuma yavo nepamwana wavo. Baba wake vari kuserwa ndimunoorera mwana here? Todi maage tipeka yamamaenda naye kunoroora yacho. Hani vavazi mama vane pfuma. Ndipeka tiona apa toona kuti mama azoroora. Tiona pekutangira. Yakanaka mvuma yange iripo kudhaya. Inobatika Zvakareruka izvo. kutoti andazoti kuno ungazoita zvanhasi kuno. Uzonoita zvanhasi? Auzoona ikaitodiwa asi gore rakapera. Zvanhasi notopa pazochaiwa kuno nhasi. Nyaya ndiyo gore rakapera kai. Nice tale. Saka uchiri kumuda here mukomana? Wangu isho. Mukomana wako uri kumuda? Saka modii kuna amai nikao? Hako zviri pfungwa dzako chaizvo ndomudare muno mautori. Katadza kuzvidura uzodurira pa. Mugarisana Zvakanaka. Chaunenge wasunga uine confidence ubwaza kuti ndochandada. Baba vauya kuzoreva pfuma yavo, havana kutadza, vaita chinhu chakanaka ipapo. Ikodzero yavo yekureva pfuma yavo. Ikodzero yavo iyo. Ende ndo yega nzira yekuti uyu atore responsibility. Aregere kuita bhuru remashanga. Pfuma yakaregera kupiswa rinoramba riri bhuru. Uyo achibatsirwa pane mumwe futi wechitatu. Uyo achinobatsirwa pane mumwe wechina. Rinoramba richingoenda bhuru remashanga ari 10. Saka rikaziva kuti kunoroorwa sezvizvi, rikaziva kuti panoshandirwa kuti uzonzi baba, haungangoti ndiri baba nekuti une mafirst born maviri. Unonzi uri baba nekuti wakaroora. Unoziva kuti kwatezvara kunoendwa. Unoziva kuti zvinorevei kunzi kupinda mumusha, zvinorevei kunzi gushu. Nekuti tikangogara nemi sezvizvi tisingakudzidzisei tsika, uchaita hanzvadzisikana dzichada kuroorwa. Wobva wazotadza kana kuziva kuti unotangira papi. Chekutanga iwo unotanga waroora wozogona kurodza. Ndo baba ihwohwo. Saka tezvara kusunga kanzi hanzi turaroora rangu. Todipa yemariko yamamuna yaita mama da kuendesa yamusura murutirandisira. Maikona. Tipeka mari pfuma yaita mama da kuendesa. Yasara kumba? Saka munonipa rini? Ndipi mapepa amugadzire ndipedza. Basa ripanzavo rakandowandira. Kandi kuchajerora ini. Mambona irisei here tezvara? Pamangoenda vakuziva mounganidza iripo yacho tifambe mberi. Namusangada kundipa ndevazvitora zvikotyari nemombe zvese panyakudya kune mari. Zvimota zvezve zvamakagadzika mumatombo zvamakamboita mari negoridhe zvezve. Dzikurenga nimba kwenyu. Dairai kana vatsuna. Umara wadziviga.
tanga unyora list yegrocery. Grocery ungotipa mari. Muda kutenga here kana muda kutasi? Direct amukareka ndaira kutofamba izvozvo. Utodaira iwo baba vacho namai ako ari kunadzimai ako ari kuwa. Ndotenga riri grocery. Anozva kuti grocery ndo rinotanga kuenda mberi kana maunoroora. Uchingonotanga kunzi ndiro paya mungoti ndiro kudai mwanzi tipe grocery. Ndiro yenyanga zimariko ari kupi kwazimai? Vakanzi ndiro havana kusvika marika. Mati? Vakabvisa pawakani tsvangirei. Imi hakuna shona yakadaro. Tsvakirai kuno haina ndiro. Tsvakirai kuno inoiswa ndiro pakuda sei. Ndodzei ndati ndiro yemariko ndiro yamaya. Tsvakirai kuno hai, tsvakirai kuno inochadzwa pakokora here. Ndodzenge nemariko ndiro yacho. Yandi kuchadzirei ini. Ndakusa $20 yendiro. Yandovachadzire varora. Ndiro $20. Hanzi moya musha 50. Pana akapoya. Chigaro chababa $40. Grocery paro rega. Hanzi damage $100 to $1,000. Musikana donhoka mariko naye musikana. Still 200. Iyo unonhoka $200 shomayo. Ishoma. Iye achitokuitira mukadzi kudai. Vanotokupa mombe kuti mombe ni $200 pamusoro. Mombe ni $200. Ndi mombe iyo ndotoita nokasika iwe. Makandizwa nani $50. Sunungura homwe $50. Amai Trans $2,000, Rusambo $3,000, Gushi $20, Bonano $15, Mombe dzedanga 8, Zemari 3. Ndizvo? Dzimari 4. Before you. 300. Zemari 300. Dziri ngani apa? 4 dzinotsika 4 dzemari. It's $300 each. Pakanzi chi masungiro. Vanhu vakarosungira here. Anobvisa masungiro. Saka makamutambira kumba kwacho chirudzi. Akaredare chayano panateka kuona. Akasunukira kumba kwate. Kumba nazo yani man. Agasina chini. Yeah. Basa pano. Chinja kutanga nda mombe pakumukomana. Achipa kumusikana. Ndo chekutanga izvozvo. noyari matina kukasika mambo. Mombe ndina nokasika. Ine kuroora mombe. Ndiye kuripa. Ndewana rini mombe. Musikana hana mombe ire vandindaireva ini. Soreva. Mombe kwasa kuwana kuzve 3 months. 3 months.
Yava pili pa 3 months iwo ngochigara upi musikana wachigara upi. Kana kupfawa kwakaitawo kudaro mapfaviro wakaita nepanzapa kana vasikana vacho vasingambokuda. Wazodiwa sei vasikana wakapfawa kudai so. Kunyemedzera. Ndipe beka rako yo ndikatsike tipedza. Ndianiko baba vacho ari kuno list yegrocery. Kurei baba list yegrocery. Grocery rawanotenga sezvari. Tatotenda ndise mafika zinokasika pana. Rimwe racho wamunaro. Wafika nazva manzwa. Kana mukareka unegotiata pana ndikange ndatongodhinda zvapera. Handisa negotiate. Handizokwanisa kualter pane nanyora. Ende kana ndatodhinda yaorder. Yakutokumanikidzai kuti muibhadhare. Ndateedzera zvakanyorwa apo. Zvokana ndo zvinegotiata ndonguva yacho iyoyi. Mukareka zvinegotiata avo vakapedza ndikange ndadhinda court order. Yakudiwa sezvairi. Haichachinjwa. Ndiro ndaisa $20 amai. Moya musha $50. Ukanopinda musha mate zvausina mvumo. Jira rinotoma meters mangani? 6. Mari yacho yekusonesa mari 40 yekusonesa. Ndiendere mafigures anokasika 200 plus 20 plus 50 plus 270 plus 40 310 plus 40 350 plus 50 400 sunungura homwe 450 gushi 20 470 485 485 ndiri kubuda pazvibinge zvidiki izvi ndozvandaenda panapa. Mapfukudza dumba mai vataura $2,000. Musure mao. Ndichimosa kwasha. Mari amai. To still feel on. Olha, tinzula ndakateerera. Tore? Amuto ana mai arikuwa. Ini mkando pa vanobva vatongondiudza kuti mambo makatakura nhumbi nemanziri. Iwawa ndakagara panapa. Ende vakandiudza izvo vanenge vaine kodzero yacho nokuti handa kuita ku. Amai, manzwa nyaya iri kubva. Kuti nazvo matseketudza kwako namanzwisisana nekwasha chero 1.5 chema kwa sambo. Chikumbiro dai chidoko 1.5. Ndatoramba ipapo. Ngacheme zvimwe. Rusambo handidzikisi. Rusambo inombe yakadaro. Kuti ndikatanga kupa vanogona kudzikisira iti zvara. Misikanzwa iri kuitwa iri kuratidza kufarisa. Munhu ngaagare panzvimbo aite chinhu chimwe chete
Uri madzimai manganiwo? Wow. Saka autedzera iwoka. Saka hapana chipi saka munozvigona. Patona zvichidaro zvoro tesaini yekuti we can manage. Saka musacheme zvagara zviri mudzidzo. Zvipfeko zvababa. Zvipfeko zvababa ndikupa $200 baba. Zvipfeko zvamai. Mombe dzedanga hanzi mombe 4 $300 each dzino dzemari ne4 dzinotsika ne1 yeumai. Taura kuri kuchemei. Usipane damage $1,000 kafuta. Tezvako munzwa zvitaura chipwadzo kuti munhu anochema ane chaabvisa pane cheiripo votaura kuti napapa hapana chiripo yatiri kupuhwa saka handifungi kuti zvichana dachichema mari yechiripo mwanoika kumbodira asingabvutirimuka ndiani wenyu open ndiani wako Karora munoti parini? Chitaura kandongo chichema. Saka pakuzotiri kuyarira tingatesa kuti makaka nepa nguradza kuti muri yakabatana munoita chigwirako. Ende zvachemwa muno muna mambo zvazvikaonyorwa namambo zvakadhinwa namambo hazvianochemwa futi. Ndinokuudzai kuti zvandikunyora panapa kutogadzira court order saizvozvizvo. Kana kupai kopi yenyu zvezvo zvekutorora atandi nano nakupa yenyu avanowana kupa yavo ndosara neyangu. Kana ndazobvunzwa mangwana ndosimuka narwaya kwanya kudya ndipe mari yangu. Kana ndaona ndakusimuka ndakuuya handichada zvitsvete ndakungoda mari yangu yakakwana. Kana kuti munoita nazvipisi munoita namega ndingandauya ndakuya kuzomanikidza. chakamira wari kuna mira kumangarirwa indurura masorema ndokunga magobari pamutaronzi kwakaendwa kuchinzi tanga tine pashomo patanga takabata vapindwa padinzi pashomo papasara pari mumba tachiti kana vakatitendera vachiti vanovaida kuona tachigona kuti kana manje kuseni chaizvai tinosvika kumba kwavo tichivachemera takabata pashomo Risi randa kupai? Kana mara kuenda ikoko munotenga grocery roro mumotera list yandienda kupai leo mimi makutedzera moza tabata apa nepapa nepapa pamwe mabata mowa matika kuti taita apa musaindirana. Ini kana vakazenge vakuya vachichema ndoda kopi yavo nekopi yenyu ikuratidza kuti zvakaitwa ndezvizvi zvisina kuitwa ndezvizvi. Pagrocery unyora kuti as per list yavo refer to list. Buda ndidzokorera mafigures andiningirira usi ndakutopedza izvozvo chandatongosara kuisa chidhindo chete chekutanga panzi damage $1,000 handika ndoda mombe iri kupiwa musikana pane figure yaitwa $200 mombe iri kupiwa musikana iyi ndeyekuripa kuenda kwaakaita kune mudzimai achisiya mukadzi mumba ndo mombe yandiri kuda iyoyo haine list yekuroora imhosva yake ari kuripa kumudzimai wake. Tabvapo pano $485 ndabatanidza zvidiki zvese ndo $485 then tuwadata mapfukudza dumbu $1,500 yamanegotiator $3,000 yerusambo $200 yezvipfeko zvababa $150 yezvipfeko zvamai mombe 4 dzinotsika dzedanga nemombe imwe chete yeumai nemombe 4 dzinotsika $300 each dzemari 4 dzinotsika ne4 dzemari
at $300 each plus yeumai, making the mombe 9. No list yandru kukupai. Paza sabe sambudzi masungiro. Padambudzi mbiri nechiyapa chimwe chimasungiro. Mukati mbuya ndonge zvauya nebudzi tambo nebanga mambudza. Alright. Akumbezi rababa ngari ama yakona. Nechari amai. Zvataita iri mari. Ndaitwa iri mari. Abaitwa iri mari. Asikati wani wani sinini. Ani iri zvinosungireni. Kanzi panodiwa huku pamasungiro amavachi mbudzi mbiri nehuku pamasungiro ako. Tachikumbira kuti padamage apa pakati 500 sezvaramanzwa zvataura resistance anzi tidzikisirewo padamage kubva pa1000 kuenda pa5. But zvingaite bhodo pakuita rupa pakuita kuba ndikuda vanhu pasivena nekuti kumbira sevana tiri mumushasikadiri tangatira kutaka kuti tikadzikamba tichita zvekuti tinogona kukavha nenguva ichiripo tisazoita zvekuti tiite mhosva inotsoka kuna mama. Arikukurira zvadamage atataura pano ndite progress. Kuti sevanhu tivaudzoka mumusha ticharamba tirimo tisarambe tichita mhosva dzinodzoka kuna mambo tavimisana mari dzinozotirengera mumama. zvimba mubere dzimai baba tokutedzera nazvone mataura izvo Ndiyo 750 padamage ako. Tite tufambe. I think by now in the plates. Kuti pane shoma yatinayo tinosvika musha kwenyamani kumuspoka mora. Ningezvoona apa kuna muzvisvika ipa. Pai zvinositera ari kupi? Kumba kwabereki vangu. Kumba kwabereki wako. Alright. Mombe yasitera inoenda rini? Yekumuripa. Sarai mama. Ile mombe inogara uku. Wabereki wake haigari kwenyu. Kana yauya iri mombe inotsika. Inoenda kudanga kwa baba wake. Iyo umai ndiyo inoenda kudanga make kana yazonge yabviswa. Handizviri nembuya. Yekuripa inoenda kudanga kwa wabereki asi inenge iri yake. Mumaziziva amai. Kana ada kuuraya anodya mari yake anozvi kwaari. Maida kuti baba ndifudzire mombe yangu. Baba maane mhosva yekufudza mombe yemuchichengeta. Kana mai tsakatikisa akauya akati mangara futi baba wakatsakatisa mombe yangu yokurova neshambo. Pamusoro imamo pamomba patikukumbira kuti takambokavha kuna baba zvidiki after 3 months mombe yake tinomutambisa. Ndo yanoda yekutanga iyo. Ndinofanira kutanga kani munhu akakanganisirwa iro. Mazuva amwana achiti ndwambosuduruka ndimbozorodza pfungwa. Handingambotanga kuna baba ndotanga pauri. Iye ari kurwadziwa. Ava ari nani kurwadziwa kwavo ari kufunga mwana but uye ari kurwadziwa uye ari panguva yekoma. Iye ari mumba macho. Mupe mombe mumusumudza idzoka musha menyu. Ende anotaura izvozvo ndini handati ataura mwana ndini ndataura. Itsika dzandiri kutaura idzi. Kana anozokubvunza nezvemombe iyoyo mwanangu anenge akubvunza nezvemombe iyoyo kana anongokugodora nezvayo unoya uchindiudza vanodzibvisa dziri mbiri. Hapana anokubvunza mambo ndo ataura zvemombe kwete iyoyo inobviswa. Hapana anoibvunza kuti pauri hauna chaunobvunzwa. Yake yemusikana ndo yekumaroora ndo yemusikana. Iyi mombe ndeyamambo. Ndapedza pachine chimwe here. Zvamirei mapepera agadzirwe twada nokusaina twakapedza. Kana baba tezvarambotora kopi yenyu, wakwacha kutora kopi yavo, indosara neyangu kopi. Makopi edu anenge akafanana ese. Ava voita zvavo, pavari kuita zvavo pamunogara pasi, kana grocery rauya munotika, grocery rauya. Musaina ipapo pacho ipapo,
kana zvichinge zvabviswa munobatsika ipapo imi munoshandisa yurisi yenyu but ini ndaisai total one figure munotika ipapo musaina kuti mari yacho yawo kana imapfudza ndombe yabviswa munobatsika musaina handitika imi enyu mapepa chinge ichisununguka henyu kunyora zvokuitika asi makangorichengeta kana pazoita zvichemo munodigira pepa ramaichinjana wakwasha pavanoyazorora vanoyanirawo iminoisa renyavo monyora zvamaita tezvara musaina revakwasha wakwasha musaina renyu handikatanzwana naka saka masazoita chichemo mangwana munodigira renyu riri kuratidza zvamanga muchiitirana makaitamuyaparwa nemwana achikumbira kuti patira kuenda kugona kutsvaga 200 yekutonzi neurimo yake waona kuti munhu ndinofamba nemakubitu kududzei mombe ndinofamba nemakubitu ndati mombe andi mombe inombayo 4 haifambe hafu mombe mombe inomba yakakwana kana handizive kuti tsika dzinonzi mombe inokamburwa dzinobva kupi kana munhu ati mombe isai mombe yangu apo tapedza kana mombe yake isipo ngatigare takadaro kana mombe isina kuuya baba mwana ngagare kumba ende akatopedza kuti mwedzi ari kumba ikoko modzoka mondudza ndoaripisa kuti akangopedza mwedzi ari kumba kwenyu yeye mududze ndoaripisa kuti asi mombe haiuye chikamu ino yakakwana unokumbayo 4 pamombe unoshingira kupedza bacho vanhu vedu kana mutaura chifaro unokumbira dzina yako nemombe kuda kuparikai ndakuwedzera mumwe so zvaivanhu zvakainodhara zvinhu zvinozoita ipere mombe Kuliko kwa kushuhudia saka kuchaka kwa mkazi ndio para cha watu wangu. Shingire mombe pere. Sana ina mira kana bakisa roko baise roko ngite menya ndakumbira tezvara nemkwasha ndo rusara wakagara omwisa unokono kubuda vanosaina usaina tezvara nemkwasha wakagara usara zvinotori mapepa anogadzira